Ndamuka muna sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrustendo ndapedza manje muona apa daindakavhuwa manje iri blondi andakapedzera imani chimpe scratch blondi ndoinonyatsoita aiwa ndoinyasisa zvirise boye ya padapedza asi kwaunonyanyipinzisero aiwa last time bebe ndasandangoriziva aiwa pandapedza but boye last kune barumbichi kwela chi blaz keda yarabasi keda nebarumbi keda mumuzero blaz ingandirecha vakadzinesa vanhu vese vantonzivo ukuita wakazi vavanhu yo barumbichi kamusoro wakazembera andina chandakambozembera wakazembera mashana ndokurugwa kwako aiwa barumbi keda mumuzero achitiruka musoro chete kwemuruchikwe mima hamusikono ndaruka zvinyowanirezvanjiramba ukaita mahomko urufunda keda anoita vakadzi vese muraini ndobarumbichikeda gara pasi kachikwe mimi urumbata aiwa ndakumbata otibata kwese munongozaskireri asi tinenge chikotsvagaumari apa kutouya kurumpuno ndovauya kuya naye muno marumbi zvatanga nguva yekuzvofungira kudaro yoshamarika mukona elifi zvayakutitisa mani barumbi kaninaye anokwadza munhu chikwe mimi barumbi chiko chiki basi toreni munhu wenyu barumbi igulezi yangu mabasa echirume nhasi vanhu nhasi uchatsvaga mabasa echirume uchizo uchaziva kuti remusoro uchasiyira vakadzi remakeup unosiyira vakadzi rechinesi unosiyira vakadzi resekretari unosiyira vakadzi rereceptionist unosiyira chiko